Hadiwa tarita svika pachikamu chekupedzisira. Koimimi nhunha dzenyu takatarisana nema-birth certificates, takatarisana nemutemo ndedzekuti kudi makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Nyanzvi dzedu dzinopindura dzichitiudza uku neuku, asi musakanganwe nokutozoti vamwe vatane kutiridzira nhariso kuti aiwa pangadai panga paine vanhu vekuregistry. Isu tataura kare kuti nhasi tiri kutarisa divi remutemo. Vanhu vekuregistry vachazouya, saka muchapombonoka zvenyu muchikurukura nenyanzvi dzedu nevekuregistry muzvikamu zvimwe zvinoteera. Ndombo yakwamuri? Ini ndoda kutenda amai vakagara apo vane waitawo. Handizivi kuti vachiri kundirangarira here, asi handina kuvakanganwa. My God. Ndofunga 4 or 5 years dzapfuura ndakamboenda nemunin'ina wangu nehanzvadzi yangu. Vana ava vakazvarwa naamai vangu, isusu tisipo, amai vedu nababa vedu vanga varambana. Isusu hedu zvemabhethi nezvitupa hazvina kutinetsa. Asi ava vakazozvarwa mumashure vaira, vakasara vachigara naambuya. Amai vaendawo. Kuzodzoka kwakaita amai vakabva vasvika vachifa. Vafa amai, ndakafamba nevana ndini ndichiti vawane mabhethi kuti vaite zvitupa. Vatoo vanhu vakuru vana vandiri kutaura nezvavo. Mumwe aitoda kutorerawo mwana wake bhethi. Mumwe atoo murume mukuru, atoo kuma 30 something years nekuti ndowa 1987. Maigovati zviri kutaurwa kunzi kwaregista aka. Ava vakatibatsira, vakatifacilitata, vakatinyorera dzitsamba. Asi unonzi dzokai mangwana, endai kuna nhingi. Mari yacho yakabva yapera, saka hatina zomboenderera mberi. Kusvikana nhasi vana ivava havana mabhethi. Vana vavowo havana mabhethi. Asi regai timboomberera Maigovati. Zvakangonaka kutendwa mubasa, nekuti vazhinji vanoshanda basa kunge vatumwa nhai. Asi mukanzwa munhu achinzi akatibatsira, tinokutendai. Hanzi mbudzi ikazvarirawo pane vanhu yati ndidzingirwe chiiko? Imbwawo. Ndizvozvo zvamataura. Vamwene ndaona muchida kutaura ambuya. Ini pachangu inini handitorina. Sei ndisina? Ndakazvarirwa South Africa. Amai vangu nababa vangu vari kuSouth Africa kare kare. Baba vangu ndokuchiuya nevana kuuya kuno mainzi Rhodesia. Saka nevadaro hatina kutorerwa mabirth certificate. Saka ndokukura takadaro, tongokura tichienda kuchikoro, tainyora muzviredhi maita. Saka ndongokura takadaro. Saka ndikusvikira ezvinezvi ndachitupa ndakatora ichi changu chinonzi ichi Allen. Ndachiona mbwe mongo. Saka ndadaro ndakuda birth certificate. Ezvinezvi vana ndakungonzi uyai handina birth certificate. Ndoenda uko kunoti ndonoti birth certificate zvakunzi 5,000. Isusu tiri kuti regai tigozotaura navo varipo, nokuti munoziva kana tiri mumabasa edu kazhinji hatiite seguwa, hatiite sekupoteredza vanhu, hatiyere nyoka negavi, tinotoiyera kana iripo nhai. Saka isusu tiri kuti vamunodokwairira kunge varipo tichaedza kuvakoka. Asi zvanhasi zvatiri kutarisana nemutemo, ngatibvunzei magweta atiinawo, nokuti hatidi kuti mangwana avozoti makatitaura zvisiririzvo. Hatidaro, handiti mazviona. Saka isusu nokuti dzimwe nguva dzimwe zvatingataure ndezvekunzwa, pamwe zvokuita, pamwe zvakadini. Handisi kukumbunyikidzai mbuya, asi ndinoda kuti muzonyatsozvitaura kana vanozvikwanisa kuzvipindura varipo. Ndouya kwamuri. Mai Chisamba, ndokumbira kubvunza kuti mutemo unomboti kana kuri kuti mai vafa vachizvara mwana wavo, bhethi rake anozokwanisa kutorerwa nani? Nokuti zvinonzi baba kana vakafa mwana asati azvarwa havakwanisi kusvika pabhethi. Ndizvozvo, regai vari pano vanotipindura. Nokuti saka ndiri kuti zvibvunzei kune magweta. Zvimwe tinongonzwa kumba, munozviziva. Dzimwe nyaya tinongonzwa kumba. Ndogara ngitaura vanhu kuti kana tinge taenda pachipatara, kana tikasvika zviya, ingobvunza kuenda pareception, unyatsobvunza ngezvekuti nhai chiremba auya here. Zvino vamwe vanouya nemwana anorwara kanosvikobvunza mwagerewo ipapo kunzi nhai dhokta aripo, kunzi apo. Eya dhokta ndovapinda ava. Handozona vanodzoka kumba kunzi nhasi dhokta haana kuuya. Komanzwa nani? Aiwa, ndaudzwa rumwe mukadzi wana ndigere naye. Saka isi taunza magweta aya. Munoona kana mubhazi zviya munhu anobvunzwa kuti anopinda kunzi mune vana vangani? Munzi nevana 2. Munhu akutorerwa mari yevana 2 vari kumba. Haana kutsanangura kuti muno mubhazi handina kuuya nevana. Handiti. Nokuti panenge pachimbopinda katimwe tuvana apa.
saka ndo nyaya yakuitika panapa. Ngatimbosiyai zvekurejistri nai. Regai ndikupei mukana wokutaura zvekupedzisira kwetiende kumba. Sekutsanangura kwaita Mai Chisamba, pano tiri kutsanangura kuti mutemo unoti kudii. Handiti nyangwe nezvikonzero zvinotitadzisa zvitadziso zvinoita kuti tishayiwe mabirth certificate kuti zviri pamutemo here. Saka kana muine dambudziko ramuinaro, ramasangana naro, ringave rekuti vana vakura, mai vakafa, matsanangurirwa sekutsanangurwa kwamaita hamuna kunzwisisa. Asi zvatinoona ndezvekuti nguva zhinji pane hama yangu, pane munin'ina wangu ataura nyaya yekuti hanzi zviri nyore kutorera munhu akafa death pane kutorera munhu birth. Zvatinoona zvinonyanyokonzeresa ndezvekuti hatizonyanyokoshesi birth kudarika. Ndakaona sekuti pamwe ndini ndega hamuna kuzvionawo here kuti isusu vanhu vatema kunyanya vemuZimbabwe tinenge tinokoshesa kufa kudarika upenyu. Saka nemunhu wese anenge aripo pafa munhu, pakanzi sekuru vari pano, mbuya vari pano. Asi kana papa kuti mwana azvarwa, dzimwe nguri tinoti tazvarira mwana wedu muno muHarare, uyo tafamba taenda kubhindura mwana asati atoreswa birth certificate, takuda unomutoresa ikoko. Hongu zvinogona kutinetsa, hongu pane zvikonzero zvinobatika kuti sei vabereki vafamba vaenda. Asi ngatizivei kuti tikangosumuka patazvarira mwana, hazvina ndava kuti azvarirwa mumba, hazvina ndava kuti azvarirwa mumunda zvataurwa naDr. Chisamba. Tisina kuedza kuti tibatsirike pakutoresa birth certificate, nguva yatinotora yakawanda inoita kuti tizonetseka zvakare. Saka ngatizvikoshesei. Uye tinoona chivanhu chandataura ichochi, nguva zhinji vana sekuru nana ambuya tinonyanyoda chiredzwa zvakanyanya. Patinenge tarera vana tobva tati ngakutorwe chiredzwa, mwana uyu mukwasha anga asina kuroora, taakuramba pari kunzi namujiti endai munotora hama, taakuramba kuenda kunobetsera kuti mwana atoreswe gwaro rekuzvarwa. Kana kuti mwanakomana wedu, mwanasikana wedu akafa atoreswe death certificate kuti rizobatsira kutoresa mwana birth certificate. Imhosva tiri kukanganisa, tiri kutyora kodzero dzevana nekuda kuripwa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Chiringazuva chiye chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Mashoko anoda kukanda kumushandei kuti kudiye kupedzisira irini. Ndanga chida kungotsinidzira pakuti mutemo wedu weBirth and Death Registration Act uyu unotaura kuti imhosva kupa mashoko ekunyepa kuna vanonyoresa ava. Ndachida kubatsira paipai panzi baba vazonyoresa kuti ndini. Zvakanaka hazvo kana baba wemwana vasingamudi, asi kana baba wemwana vakazodzoka vaine umbo kuti ndini baba vacho, iwo wakanyoresa, nonga zvinogona kuzopinda paipa kuti wakanyoresa zvinhu zvekunyepa. Saka zvinogona kuzokuitira dambudziko. Saka unofanirwa kunge wanyatsojekerwa kuti baba wemwana havasi kuda mwana zvechokwadi here. Then ikoko kwaregistrar zvakare, mutemo wedu unotipa, registrar general, mutemo wedu unotipa mukana wokuti kana ari mumwe ofisi atadza kutibatsira, toendesa nyaya yedu kumusoro kuna registrar general chaiye. Kana isina kugadziriswa ikoko kuna minister wehome affairs zvakare, ndo chidanho chepamusoro chatinozoendesa nyaya yedu, sekuti waramba kupuwa birth certificate iwo uchifunga kuti wakakodzera. Saka kune zvidanho zviri pamutemo zvokuti kana usina kugadziriswa nyaya yako apa, woenda pamunhu wepamusoro, wozoenda futi pane umwe wepamusoro. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Saka ipapa ngatipangwarirei kuti umbowo kana husiri hwechokwadi, kana pamatsamba tiri kunyora magwaro aya pasina chokwadi, munogona kuzvipinza mumhosva. Kana muchitori kunze kwenyika mukangonyora zvisiririzo zvisiri zvechokwadi chete, munodzoswa kumusha kwenyu. Saka munazvingwarira. Toziva kuti kana vanhu vadanana, zvinoita nyore kuti tora hako vana, tora zvino vana havasi nyore kungotora, zvinoda zvine nhoroondo. Asi tinozvifarira kana munhu achida munhu nemwana wake, achida munhu nemhuri yake. Chiringazuva chiya, kwasara chiminiti chimwe chete chachodanai. Ndinenge nchida kungotaura kuti munhu wese ane kodzero yekutora birth certificate, nekuti kakawanda kacho unozomushayisa mikana muupenyu. Kana kukanzi kwaita beam inobhadharira vana maschool fees, asina birth certificate anokwanisa here kuwana beam, anokwanisa here kuwana social welfare, anokwanisa here kubuda munyika. Kana iye atadza zvechikoro, anokwanisa here kuita mutyairi wemota, haakwanisi kuita mutyairi asina license. Saka pese pamunoita izvi munofanira kutarisa kuti kumberi kweupenyu wemwana uyu wamuri kuregera kupa birth certificate kwakanyanyoita sei. Mashoko makukutu nai.
ngatisunungurei mwoyo vadikani vanga vachitandadzana nesu. Manzwa mashoko mamwe anoomeserwa vana kuti hatingatori zvitupa nekuti zvakati hazvina kuitwa nekuti zvakati hazvina kuitwa. Tanga tichitarisa kudivi remutemo, asi tichazouya kuzokurukura chaizvo zvakare sekupromisa kwandaita, kuvimbisa kwandaita kuti tichazopota tichibvunzana nawo mubvunzo kuti ko izvi zviga izvi zvinofamba sei. Ima muchanadzana nesu, madzidzei maonei. Kana paine zvimwe zvamunofunga kuti zvingadai zvaitwa, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Asi satapeta chirongwa chinorya ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vezwala vatipa ichochi chikuva chekuti tibhebhenurike maziso tione upenyu takatarisa divi rekumutemo remabirth certificates. Regai nditore mukana uno wokukutendai zvikuru. Toda kutenda zvakare vatyaira chirongwa zvakanaka kuti chifambe zvakanaka magweta edu ari kuno. Irene, Mai Govati naDanai naIsabel anga achibatsira zvakare segweta. Zvakadii kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.